varipo zvakare nababa vaichinjanzana mai madiro Mwari akanova nhonga mumadhaka iwayo akavaudza mupamavo aripo pamukomana muno madhirezi akasingadarike pamberi pake pakadarika dhirezi pamberi pake anotera varipo vanga vakadaro muno aripo zvakare vasikana vairaramawo zvamadiro vaida kuziva kuti vasikana vanoitwei vaizvinzwira pavari iye poto yekuti poto yabika mumwe auya mumwe oisa salt mumwe oisa munyu wake mumwe oisa supu yake mumwe oisa zvake zvaanofunga papo handizi kuti poto yacho mukupedzisira inenge yakaita sei tinavo vanasisi vamwe vanoshamba kana pamugwagwa chaiyo vachidangonhonga chero naningi kana naningi varipo zvakare matinagers isusu tenge takatarisa sevana vadiki asi zvavanoita panze apo zvakanaka isusu vechikuru upenyu hwedu tisati tasangana naJesu tichatarisa kuti vamaismen from ku east vakavati vasangana naJesu pakaita mushauko havana kudzokera kuna Herod vakaenda neimwe nzira isu semakristu tinoiteiko vazhinji muno takatendewa tikabhabhatidzwa nguva zhinji tinouya kuno kuchechi nezvinhu zvedu izvo zviye zvataita kure uko tati kune vakomana vangasingaone madhirezi achidarika asvika kuno musangano achaona zvakare madhirezi ese mozoona vana vesikare musangano vakurwa nanasisi zvakare vanouya vamwe vakadaro kubhabhatidza apa taingogeza muviri chete asi mwoyo wevanhu yakasara yakadaro vazhinji vanoita zvinhu zvavanoita kunze uko vozouya musangano mumwe uyo vauyo votsiga kana amuchechi asi asizvo zvavanotiratidza zvaari zvacho ndakatarisa kuti taponeswa tinofanira kusiya upenyu hwatairarama kare tazvisvika zvitsva tinofanira kurarama upenyu hutsva kana makuhwa aibvunzwa kwauri kuti zvakafamba sei ngative vanhu vakashanduka ndaifarira rwero rwatakapedza kuimba inoti hanzi imba mutsvene mutsvene pane utsvene hapatsvakike tsvina pane chivi hapashayikwe dhimoni ukaona kuti munhu anoita chivi chake pane mweya wetsvina paseri pacho ndinokurudzira kuti ngatiramei upenyu
kuratidza sashanduko. Ndaverenga nyaya yaJakobo achibva kuna Labhani kwavasekuru vake, akabva nemhuri yake, mumwe akabva apa zvimwari zvepamusha ipapo. Labhani akatera zvimwari zvake makilomita zakawanda chaizvo, achiteerera zvimwari zvake. Ndati ndichizvitenda ndikaona kuti Labhani nezvinhu zvake zvaainamata. Jakobho akaina Mwari wake waainamata. Zvinhu zviviri zvanga zvisingasangani. Labhani paanga akapindwa zvinhu zvakadai zoti haararama asina zvinhu zvake izvozvo. Vamwe before vainamata zvimwe zvimwari zvavainamata. Vaine machiya avo avainawo netsvimbo dzavo dzinotaura. Nanhasi vachinazvo tsvimbo idzodzo mumba mavo, chero tiinavo muno. Ngatisiye zvokaLabhani mwana Labhani koko, touya kuna Mwari. Kana wabuda kune zvouku, kubuda zvachose mudikani. Usaonekwa uko neukoko, nekuti chakanaka nechakaipa zvisangane. Simba rikurise mvura inonaka neinovava panguva imwe chete. Ndati ndichitoringa tivai nezvinhu zvedu zvinokanganisa kunamata muno, zvinokanganisa sangano. Nguva inoteera mufundisi vanenge vataura nezvokuti tinofanira kuparidza. Imbozvibvunza kuti muvakidzana wako unogona kuparidza here? Muvakidzana wako ndiye anoziva kuti motokari dzinotumira dzakaona sei pamusha. Anoziva kuti kana mako munobuda zvinhu zvinovava sei. Tikauya mushure nezvinhu zvedu, tikauya mushure nemaitiro edu, tichatadza kuparidzira vanhu. Kune vanhu vanotadza kutendeuka nekuti vanoparidzirwa nevanhu vane maitiro anozikanwa naivo. Mwari ngavachiye Mwari wedu. Torega kuita vanhu vokuti kana tavakuzoparidza mumwe kuti aiwa ndinokutsvage kuna Jesu, vamwe vachinonamata vacho vachiita zvakadai. Regai ndimbotarisa munamato. Iwe iyo inova nyukoni kuguru pamunhu vanonzi mukristu. Kutenda kwemukristu kunomira pamunamato. Munamato inzira kutaudzana nayo naBaba. Zvinoita titende kumusimudzira, totsvaga kubatsirwa, totsvaga nesimba zvakere kana tiri panguva dzakaoma. Fasting inoita kuti tinzwe Mwari vachitaura nesu. Ndinobvunzwa vamwe vachiti ko Mwari unombotaura sei nemunhu? Munhu ane mibvunzo iyeye ndinomukurudzira kuti ngaapinde pafasting. Apinda pafasting ozvipira kuna Jehovha nemwoyo wose, uchaona kuti Mwari
kupindura pane zvauri kuchikumbira. Very communication is a two-way thing. Communication izvinhu zvevanhu vaviri, kutaurwa kwavanhu vaviri. Ungaona isihamba ingaphendulwa. Ukaona communication yavo isingapindurwi, pane zvisiri kufamba zvakanaka ipapo. So umthandazo usiyasikuthula. Munamato unitipa runyararo zvakare. Usiduduze futhi ngasesikhathini ezinzima. Boti nyaradza zvakare kana tiri panguva dzakaoma. Let's start Philippians 4. Ngativerenge pana Philippians 4 verse 4 to 7. Vapana verse 4 to 7. Usokuthola hasibani. Apa wana ngativerengere. Philip chapter 4, verse 4 to 7. Farai munashe nguva dzose, ndichapamhidzazve farai. Unyoro hwenyu ngahuzikanwe navanhu vose, Ishe uri pedyo. Musafunganya pamusoro pechinhu chimwe, asi pazvinhu zvose mikumbiro yenyu ngaiziviswe Mwari nokunyengetera nokukumbira pamwe chete nokuvonga. Zvino rugare rwaMwari runopfuura kunzwisisa kwose rucharinda mwoyo yenyu nemifungo yenyu muna Kristu Jesu. This one to Thessalonians 5 verse 16 to 18. Thessalonians 5 verse 16 to 18. Farai nguva dzose, rambai muchinyengetera, vongai pazvinhu zvose nokuti ndiko kuda kwaMwari kwamuri muna Kristu Jesu. Amen. Amavhesi asikuchaza kuti sikulenge kuMungu. Mavhesi anotikurudzira tinamate kuna Mwari. Futi sikutazi kuti size ukubonga. Uye zvakatinokurudzira tuende kutenda. Ezinye zinto zitinasaziwo ukusenzeni. Zvimwe zvinotopedza tisazvo kuti Mwari wazviita. Or just take them for granted. Nekuti hatizvikoshesi. Ukuthi umuntu otholile kuti wapiwa zvimwe zvinhu naMwari yakungakukhangelelanga unenge usina kuzvitarisira. So yakutaza ukuthi asele isikhathi ndinokurudzira ngatiende nguva naMwari. handisitwa vanaKristians vasavanhu vana vakaKristu. Hatinonzi tiri maKristu kana tiri vana vaKristu. Mark 1 verse 35. Pana Mark 1 verse 35. Jesu akahamba walera. Jesu akaenda akanonamata. Certainly an example for us. Achitiratidza semuenzaniso kwatiri. Kana tichinama tinofanira kuuya kuna Mwari nekutenda. Matthew 21 verse 22. Matthew 21 verse 22. Uyaqinisa ifaith yethu simele sihambe kuNkulunkulu. Anosimbisa kutenda kwedu kunofanira kunamata kuna Mwari. Mark 11 verse 24. Mark 11 verse 24. Uthi asikholwe ukuthi sokwenzakele. Ngatitendei kuti zvaita. So singena fasting. Tichipinda pakutsanya. Ndifisa ukuthi sikhangele ukuthi sifastani. Tinofasteiko. Anganezikayela ukufastishwa. Vazhinji vakatotsa kungotsanya chikafu sadza. Bathekileze kunengi okumele sikuziye nayo. Upenyu hwedu pane zvizhinji zvatinofanira kutsanya musondo rino iri. Uke wakhulumela ukuthi lesisikhathi we-fast iWhatsApp. Dzimwe nguva pamotaura kuti dzimwe nguva tofanira kungopafasta kana WhatsApp chaiyo. Nxa kunento esedisplay amaChristians. Kana pane chinhu chakuvadza maKristu. Social media. Isikhathi ounaso uNkulunkulu bayidlala. Nguva yawo inayo naMwari chiverenga shoko ravo hausisina. Enye into esingaya ngamathelevishini. Imwe chinhu chotikuwadza iTV chaiyo. Mumwe omunye wehluleka nokuhlanganela nabazalwane service yaleyo Wednesday. Mumwe anotadza kusangana nevadikani musevhisi yeWednesday. Kune movie yakafuna uyibona. Nekuti ane movie yaanoda kuona panguva iyoyo. Uzathi time ziphelile. Anozoti time movie yapera. Saqalisa ukulandela okusenzakala. Ozotedzera zvanga zvichiitwa panguva yesevhisi. Aveleka kuchinji njengalapho kade beyathenda isevhisi. Hazvifanani nemunhu akanga atenda sevhisi.
Soya kutaza. Saka ndinokurudzira Kuti singafasi kudya moto. ngatirege kutsanya chikafu chega, But asifasiteni nokunye okusenza sasonge. ngatitsaire zvimwe zvinoita tisaswedere pedyo naMwari. Zinengi zinto esizenza sasonge. Zviripo zvizhinji zvinoita tisaswedere pedyo naMwari. Akuzifasti zona. Imbotsaya zvinhu izvozvo. Amen. Ngese lesikhathi sokudirector inhliziyo zethu uNkulunkulu. Tive nenguva yekunangisa mwoyo yedu kuna Mwari. Ifasting yasisondeza uNkulunkulu. Kutsanya kunotiswededza pedyo naMwari. Okwenza la ahlangane nabantu zethu. Zvinoita kuti ivo Mwari vasangane nezvitsvago zvatinotsvaga isu. We need to disconnect ourselves somehow Tinofanira kuzvibvisa kune dzimwe nzvimbo from the world. kubva kunyika. Kunenge sikukolesa. Zvizhinji zvatinofanira nazvo Angesifasting just for these 7 days. pamazuva arikutera. Ngatimbosiyana nezvimwe zvakawanda zvati zvinotifadza izvo. Handiti kuti senza ndamafoni akaina WhatsApp. Handisi kuti muchabva marega mafoni musingatengese maWhatsApp enyu. But kulavanye vavhele vasasubirire. Pane vamwe vasisabva mumaWhatsApp imomo. Umntwana utotivela kuzwa. Otuma mwana otoona kuti mwana haasi kutomboteerera zvaurikutaura, haasi kutombonzwa. Nxa singasifasteni, I'm saying, nxa sikupointe ukuthi kukhulumisana noNkulunkulu. Ndiri kuti kana tichiti ngatitsanyei, kana wapasvika panzvimbo yekuti wakutaudza naMwari, Can you put your phone away? imbosiyana nefoni yako umboisa kusaidi Qondane noNkulunkulu. onangana naMwari. Uhlengxa sisiyela fasting over Sunday school. Pamba chichagwa paSunday school kana tauya kufasting, Siyafisa ukuthi sihlangane noNkulunkulu. tinoshura kuti tisangane naMwari, Sibe duzane naye. tova pedyo naMwari. Hapo sizafasta amafoni esiya. Apo dzimwe nguva tichatsanya mafoni tomboisa pasaidi. Of course yafatishiwa kulezizelo zisinika ejeshi. Hatimadzimi because pane zvimwe zvezvitsvagawo Emsebenzini. kumabasa nekumwe kwakadaro. Kodwa mawuzakuya kufasting uhlalela kuvuli WhatsApp yako. Asi kana ukauya kuno kufasting wogara pasi wovhura WhatsApp yako, Angikoni ukuthi uzaba nomehluko. handifunga kuti pachaita shanduko. Uzaqeda 7 days. Uchapedza 7 days dzako Uphunjani. wobuda wakadaro. Sikhangele ukuthi masiqeda isikhathi sefasting. Tinosvika kuti patinopedza fasting yedu Siphume sinomehluko. tobuda tine shanduko, Singaphumi sinjani. tisabuda takadaro. It's kind of esithethe to deny imizimba yethu. Inguva yatatora kuti tisiyane zvimwe zvakawanda mumiri yedu. Imizimba yethu yahlunguzeka. Miri yedu inoshungurudzika, Kodwa umoya uyakula. asi mweya inenge ichikura. So isikhathi sokuthi sikhule spiritually. Inguva yekuti tikure mumweya, It's a time of self-denial. inguva yekuzvinzvera So as to cultivate a deeper intimacy. kuti ukwavenise kuva nenguva yakadzikadzika naMwari. So let us surrender our hearts to the will of God. Ngatisisei zvese kuna Mwari, UNkulunkulu asondele kithi ne-unique way. kuti Mwari vagoswedera pedyo nesu nenzira yakadzikadzika. Siyenza kukulesa nezikuthi ezinzilo ziyenzakala ngemva kwefasting. Zvimwe tambotanomisa zvinhu zvimwe zvinoitika mushure mefasting. Ngabe sinike example yedimoni abafunda beshiwe kuyikipa. Taona tichipa example yedhimoni akada kutadza kubviswa nevadzidzi. UJesu wasesithi okunje kufuna prayer and fasting. Jesu akati zvakadai zvinoda kutsanya nekunamata. I believe only one was sent to situation. Tinotenda tese pano tine mitoro yatakatakura. Ama-Christians VaKristu, xa udibye ukuthi ungumKristu ukange wataura kuti uri muKristu kumhuri yekwenyu, ama-members emhuri yakho akuthumela kokubi. mamembers emhuri yakatuma zvese zvakaipa kwauri. Because sako sasozvienya nemi vavama. Because unoziva kuti hausi kuzoenda kun'anga unovabata kuti ndiwo vakutumira. So tina naso sesikonza uNkulunkulu. Isu kana tati tamunamata Mwari, Let's stand firm. ngatimirei muzvokwadi. uNkulunkulu wethu mkhulu
Mwari wedu wakuru nekudarika zvimwe zvinonamatwa nevamwe vanhu avo. Nenhau tinopinda pana Jehovha titange tichitamba tisinanyatsosimba. Tichingonamata minamato inoperera muhope. Vamwe minamato inoita kuti ndo sleeping pill. Piritsi rako rekurara ndoporo taka kunamata. Minamato wacho wanaamene kuti inenge wakotsira. Inenge wakotsira. So let us take this week of fasting. Ngatitorei sombe rino rekusanya. Ova nenzvimbo yauchanamatira. Handifunga kuti unobatwa nehope wakapfugama paunenge wakapfugama. Asi kana wakazvambara pabhedha uchakotsira. Saka ndiri kukurudzira ukuthi kule minyango that are closed. pane imwe misuwo yakavharwa. Asi uNkulunkulu uyakwazi ukuyivula. Asi Mwari vanokwanisa kuizarura. If you come before him earnestly. Kana tikauya nekutendeka. Inhliziyo zethu kumele zihlambuluke. Mweya inofanira kushambidzwa. Ngiyakhuthaza ukuthi ngelanga namhlanje ndinokurudzira nezuva ranhasi. Before you get into fasting. Usati wapinda munguva yekusanya. Vhuma zvivi zvako zvese kuna Mwari. Okugeza. Paunopinda pafasting. Opinda wakamirira izvozvo chaizvo. Otiza zvimwe zvinokubvisa pedyo naMwari. Tonamata zvakatichiziva kuti sisi tinogona kuita maplans edu asi anozadzisa ndiMwari. Tinofanira kunamata maringe nekuda kwaMwari. Kana waswedera pedyo naye achakuudza zvaunofanira kunamatira. Amen. So ndiyakuthaza ukuthi sisiza ukungena kufasting. Ndinokurudzira patiri kupinda mufasting. Asingeni sizilungiselele. Ngatipindei takazvigadzirira. Sisondele uNkulunkulu avulele. Toswedera pedyo naMwari vasingadai varara. So asandei ngenhliziyo ezidabukile. Ngandei nemwoyo yakachena. Simukurele konke okusakaza empilweni. Tonamatira zvese zvinotishungurudza muupenyu. Umwana kana kugore rakapera ndakatsanya. Asi hapana shanduko yandakaona. Zvandakaona zvandakakumbira kuna Mwari handina kuzviwana. Zvizhinji zvinhu zvinoita kuti tisawana mhinduro dzimwe nguva. Dzimwe nguva Mwari vanenge vachoti hauna kukodzera zvinhu zvauri kuda izvi. Makomborero tinoona munzira yaMwari. Pane makomborero anotibvisa pana Mwari. Mwari vachakupa kana waona zvakakodzera. Ndikapa muenzanisi waDhavhidhi. Dhavhidhi akanamata akatsanya kuti mwana wake apone. Asi zvanga zviri zvozvipurani yaMwari. Mwana akafa. Tikataura zvakadaro dzimwe nguva tinoona kuti Mwari zvimwe havatipi. Kana zviripo zvakawanamata gore rakapera zvikasabuda. Imbozvibvunza kuti dambudziko rakari papi. Wanga wakafamba zvakanaka here pamberi paJehovha. Ndinokurudzira kuti patiri kupinda pakutsanya nekunamata tichasangana nemiedzo yakawanda. Asi anoti handisi kuzomupai chiri pamusoro pesimba renyu. Zvinoreva kuti tinaibudiro kune zvinhu zvatinosangana nazvo. Mwari vanotipindura vadikani.
wesisathu yakuphendula ngoba usubuyisela izwi lakhe kuye. Ndimekuona upindana kuti ndiwadzorera shoko rawo kwavari. Akavira kule into ethi ukuthe whatever we ask from you kuti Mwari zvamakataura kuti tichinamata tinomira ipapo. So kuti tisifane Bhaibheri Tinofana kuverenga shoko as we fast. tichitsanya. Haingakuma unyunyana Takambotanga rimwe gore. hato umuntu yafasta break on 6. Mumwe munhu ndakati munhu anofasta kubreka na 6. At Monday breakfast yake lunch yake Watimanda breakfast yake anikasina kudya makusene lunch. uyavefastile uyavesasuspend kudya Anenge akatsanya here kunheka anenge akangotsuspenda chikafu chete. uyavasuspend right. Ndinenge wasuspenda chikafu chete. Kwesinye isikhathi we need to give time of fasting. Ndimekuona unofana kupa parori panguva yekutsanya. Yona yani makatizaita breakfast nelunch. Mwari iyoyo wachizope kudya pabreakfast nelunch. Akubona maniza varavagirira. Kuona ushake wako walowapa. Amen. Sikunaziwa kuSunday school. Takuziva kuSunday school. Singatsho lesezibhosta njengokwenza abaFarisi. Toregera kuramba takuzobhosta sezvaitwa nemaFarisi. Kutamanya fasta. Wakuudza munhu wese kuti ndikutsanya. Let's avoid kushayina nefasting. Ngatiregei kudada nekufasta. Usatani yake kuzvifungulandira. Nesatana anenge achizvidzwa ipapo. Sakuzvatoti izvinhu zvakona zikuya zibereki. Usazvikukumadza nekuti medza ndino yakawanda. Ako ngasingeneni wokuzesvisa. Ngatipindei nekuzvininipisa. Wokukorwa. Nekutenda. Wokutendera nekutendeka muna Mwari. Amen. Ndithandiboneko singasulaka. Ndoda kutenda Mwari sati ndabva pano. Senesikhathi ngamama. Nane nguva ndisina kumira pamberi pano. Ngenxa yomzimba ongezwa Nekuda kwemiri wako wakasi kuita zvakanaka. kodwa ndithandibonga inkosi Ndoda kutenda Mwari engcinileyo. yandichengeta. There was a time angakwazi ukukhulumisa esewaye 10 minutes nganakanga amanzi. Pane nguva yandisingakwanisa kutaura 10 minutes ndamwa mvura. Asi panguva yenda ndina kugomwa asi handisi ndapera nguva yakadii. Pandakasangana naprincipal pamusoro chibuda college. Akatiti hanzi ndotenda kuti murwara vakasara magore 2023. Ndikati amen. That's a prophecy. Ndinotenda Mwari. Ndoda kutenda Mwari zvakaita namba 1 kuparidza kugora 2024. Ndichasira mufundisi. Tinotenda maridzo yatapuhwa the first sermon gore richitanga na 2024 once before and after. Do like the wise men when they met with the Lord vakachinja route. You need to shun old life after meeting with your God. If you don't do that, you are not different from a dog. You know, roots are what's all around. You can't be a Christian. Kana uchitenderwa kuswesande zvezirikwa kuzogera maold lifestyle. Wakuita izvo zvinorwadza zvisingafadzi Jehovha. Beloved, you should not go back to the same route. Kana watendeuka wasangana na Mwari unosiyana nayo mafriends.
pane dzimwe shamani dzisikafiti muupenyu hwako nemhaka yekuti wasangana naMwari wamasimba ose. There is need for change. You need to draw a line. There need to be a difference between a sinner and a Christian. Rega kuva munhu anonamata muswesani, but during your own time you live like anyone asingazivi Mwari wamasimba ose. So we need to come for prayer and fasting. This is the time to draw near to our God, the time to humble ourselves. We are having an appointment with our Father. Beloved, you should not shun the appointment with your God. Come, let us have an encounter with our God, even during prayer and the fasting. Zvanuroti tinamate ndakuda kuguma mamboza yatikuwa kuchiripea usidereke panyaya yeSunday school. Saka Sunday school wireka kuiropa zvese nemubvunzo zvese nemadhautsi anobvatsana mwoyo pamo munhu osara palevel osara asisina mubvunzo. Even nyaya Esther yabatwa iyo kuti when the Jews were facing danger, they called for prayer and fasting. They were supposed to die, but through prayer and fasting, Mwari akamisa zvese. But pane chinhu wanu chandinoda kuti urangarire, chandinoda kuti unzwisise chakaitwa neprayer and fasting, as I'm going to invite everyone to pray. It's not only that danger yakaitika yavakasemwa through prayer and fasting, but Mordecai vakanga amboita chinhu chakakosha. Asemba mambo auda kuuraiwa. Ndobva aripota kuti there are people who are plotting to kill you, king. Ndobva zvanyora in the book of remembrance. Beloved, are you there? But after they prayed and fasted, mambo vakabva, let me see the book of remembrance. Ndobva atanga kuvhura mapages. Ndobva anolenda panyaya yakaitika kuna Mordecai when he did something good but was not rewarded. Ndobva abvunza akati pane chakamboitirwa murume uyu zvikazapana kana wani. Ndobva ati ndiani ari paza zvikazwi kuna Hamani, the enemy of this guy. We need to promote this person. Ngaambotenderera muguta, right on top of the horse yamama. Vanhu vese vamuone. Kana kuna munhu anofana kuremekedzwa neuyu. Beloved, pane zvinhu zvatakanamatira zvikasaitika. Pane zvinhu zvataingonamatira iko zvinhu hatisina basa izvi zvikazi altar call don't listen. Through prayer and fasting, the book of remembrance can be opened for you. Kana una nyaya yako yakasendeka pasaidi ukati Mwari hana kupindura, come for prayer and fasting. The book of remembrance will be opened and God will remember you. Kati musimba tamira netsoka. We want to begin to pray as we are going to prayer and fasting. Tonamatira mazuva aya ngaakere muye kuita semazuva evanhu vese tinoziva machurches ese anoti kunotsanya munachinjwa. But now I want the book of remembrance concerning my life to be open. I want God to remember me. Enough is enough. We are opening a new page as we pray and fast, facing danger. But tinoziva kuti hausina kumera moshi like the Jews. This is the day that God will remember you. I want us to pray. And they say, we are prayer and fasting in Makoremos. But let it be the time that you remember me. All those enemies, my ambush, during prayer and fasting, I am opening a new page. The book of remembrance concerning my life and my family. The whole generation must be remembered.
Beloved, we want to pray a dangerous prayer, and also pray for the speakers and MCs, present worship and everything that will be happening during prayer camp. Inguva yemunosangana naye. I'm not looking forward to nigo register nonyora pa diary ndakange iripo. But something is going to happen through my life. I will never be the same again after this special appointment here this week. Remember me, Almighty God. Remember me, Almighty God. Remember me, Almighty God. Remember me, Almighty. Remember me, Almighty God. Remember me, Almighty God. My next door that you are now.
kuba ngithani wamini kuba ngithani wamini sizothenga ukuthi ari muchechi yako ngilabeni atira kuona na mama gore chitanga 2024. I want to say happy new year. Amen. Makoro kunde gore itwa kiboimba kaso umborowa wanu 3 mawoko wengoti happy new year. Mwari mama tiratize Mwari mama tiratize